Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi kwavhurwa hombe zvekare kuZimbabwe. Nyaya dziri kuitika ikoko hadzina kumira zvakanaka, ende kana uchinge uchiita dzekuudzwa unoona kufungidzira kuti dzimwe dzacho dzinenge dziri dzekunyeba, asi zvinhu zviri kuitika ikoko mheno kuti vari kuda kuti nyatsoti vanhu vanyatsoita sei chaizvo because zvinhu zviri kuramba zvichiomeswa. Munozongoonawo vanhu vakuomeserana mberiyo, but zvinenge zvatangira kune ivo vanhu vacho vari kuita zvinhu izvozvo, especially vanhu vezimu raNhasi ndo vaisa mumwe mutemo zvekare. I don't know kuti mari idzi vari kunyatsodzidii dzavari kutorera vanhu zvekudai so, but tinozongozviziva kuti munhu anenge arohwa neiyi akaona akadzvanywa anonodzvanyawo mumwe. Businessman akadzvanywa akaona kuti ari kudhurisirwa, ari kuomeserwa zvinhu, anozonowedzerawo mutengo wezvinhu zvake kuitira kuti aone profit, because at the end of the day vanhu vese vari kushandira profit. Nhasi ndiri kunzwa nyaya panapa iri kunzi Zimra has issued a statement reminding certain vehicle owners and drivers that they must pay a fixed monthly tax code, presumptive tax. This applies to vehicle carrying passengers or goods for business purposes like combis, taxis, driving schools and trucks. The monthly tax rates is $, as follows. Kombi inotakura 8 vanhu kusvika pa 14 passengers iri kunzi inofanira kubhadhara $50 per month. Haina chekuita nemutero, mutero unenge uchitobhadharwa iyatonyowani iri kufanira kubhadharwa iyi. Tobva taya pane makombi aya anotakura kubva vanhu 15 kusvika pa 24 ari kunzi anofanira kubhadhara $60. Tobva taya pane mamwe makombis, I think apa ndo panotangira zvimasprinter zvichingoendawo zvihombe zviya zvakangodaro zvimaiveco inotakura vanhu 25 kusvika vanhu 36 iri kunzi inofanira kubhadhara $80 per month. Tobva taya makombis anotakura 37 passengers plus vanzi vanofanira kubhadhara $100. Saka kureva kuti ukaonawo inotakura 37 plus I think zvakuenda zvichienda kumabhazi ikoko zvichingoenda zvakadaro. Tobva taya pama-tax cabs up to 7 passengers iri kunzi inofanira kubhadhara $35. Driving schools class 4 inofanira kubhadhara $50. Tobva tati driving school yemaclass 1 to class 2 inofanira kubhadhara $100. Trucks 10 to 20 tons inofanira kubhadhara $200. Trucks above 20 tons inofanira kubhadhara $500. Small trucks 10 tons or less but pulling trailers totaling 15 to 20 tons inofanira kubhadhara zvekare $500. Mari idzi dzese dzandiri kutaura dzakanyorwa apa imari dziri kunzi dzinofanira kubhadharwa per month. Mutemo munyowani vari kutoisa important notes. You get a license if you have not you will not get a license if you have not paid this tax. The tax can be paid in local currency at the day's offshore exchange rate. This tax only applies to vehicle used for carrying passengers or goods for business or hire. Saka vanhu vema-business ndo vatamiro. Saka iwe imagine kuti pari kunzi vema-driving school veve vari kunowedzerwa kangwa mari. Do you think kuti mimi kutora license makati mari yema-license inochajwa per hour, do you think kuti mari iyo icharamba iri painga iri mazuva ese pakunzi every car inenge ishandiswa driving school inoibhadhara mari? Do you think kuti icharamba iri papo? Because the driving school class 4, a normal class 4 ndio kunzi vanenge vachibhadhara $50. A normal class kuti mota tudiki kunzi utotakurwa nokuita business, every business car iri kunzi inofanira kubhadhara. That's what they're doing now. Dzinohaiwa hatichaningiri. Saka kunzi iwe hausi kupuhwa mutero kana usina kubhadhara these taxes. Zuro ndizuro inge iri nyaya yema-radio license yaya. Vanhu vakawanda vakatongozvitora kunge zvinhu zvisina nebasa rese tichitozvitaura tikati amanaka you have to be very careful. Zvinhu zvakuitika vanhu vamakatamba muchivaitira muchivabvumidza kuita zvinhu zvikazvi vachakura nazvo, ende kana vakakura nazvo vacharamba vachingokunetsai because vachiona kuti zvese zviri kuitika muri kudyira. Ndo panotaura kuti amanaka ameno kuti zvichaperera kupi. Ende izvozvo vari kuplana kuramba vachingoita more and more and more, but zvinhu zvacho zvinhu zvokuti it's a schedule zvakanyorwa pasi kuti kana muchitora vanhu vemota tangai muchitora mari dzakadai so, motanga mopedzera motora idzi modai so. Chasara nje kuti right pamotikari pacho iwo une mota iwo unopedzera wangonza aiwa iwo yakuno kuti tinonekera. Ende ukaona kuti pavari kutaura nyaya dzese idzi iyo veZimbra
he kombis what he chakati chiki vakomana mushikashika vatone zvavo zvauri kutogadzirwawo futi. Because on the other side kanzuro yabule chiti tunaona kuti toita plan yedu pa 5 years ipapa tonoti tapedza here zvese zvema transport zvemanhikirikini zvese zviri kuitika zvemakombi in 5 years time. Saka unongotanga fodya ukupiswa uri kudhonzwa izvo. So I heard kuti kuZimbabwe izvezvi kunaona uri kuti rana makombi hanzi kuti upinde murengi kwakubhadhara unofana kubhadhara $2 kuti upinde murengi kunoloda murengi. Ndonyaya dzandiri kunzwa. Noti kuti kupedheika no, every trip uri kusvika uchipinda kuti wadzoka uda unopinda murengi kunoloda unobhadhara $2. Ukaenda unolodera outside the range kuti ungoenda uchiskifu chache unozviziva nyaya dzacho dzomagara modziziva dzinokuitika aptuza komana atingolodera unhu pese pese. Saka unoraramira kupi? Business racho ripi rouchanzi kuda kuita? Ivo pachavo they don't care, havana kana basa nezvima small businesses pachavo ivo zvavo, because havadye kuma small businesses havatanga nabasa nazvo. Business ravo ravandoita ndimimimi iwo kataka small business kako iwo ndiwe business ravo ivo vanoshanda iwewe, iwo unoshanda mari uchishanda vanhu, ivo vozoya voshanda iwewe wapedza kushanda vanhu nekushanda nemari. Nesituation inoitika iya kuZimbabwe imimi and I heard kuti hazvisi kumbochinja, hazvisi yekuti kukanzi kwadoka kombi kana inge ichimbonzi 50 cents yakutonzi $1. Kana kukanzi kwanaya kombi yange ichinzi $1 yakutonzi $50 kana $2. Ndo zvavari. Ask vanhu vanogara kuchitungwiza anotora kuti changa kukangonaya changa kuti mahwana atotanga, especially kukatonaya manheru worse. But dzimwe unotosvika kutonzi kombi handi muri kuenda kuchiki toenda kwakati, it's like Harare town to Epworth unokonzi 50 cents, that's $1 for 2, right? Kukangotanga kungodoka chete kana kutanga kungoda kungonaya $50 pakufamba. Why zvichidaro? Because ivo vari kuomeserwawo. You know, I used to blame those guys nchiti imi munopenga ima mudi kuita zvinhu zvite stable, muri kuita zvinhu kuti mungotorera vanhu mari chete. Why musiri kuita zvinhu kuti musolve ma problems? Kusvika ndazotanga unyezohwana akazonyatsodibata zvikanzi ukuona nyaya dzamunogara muchipopota idzi muchitaura kuti isusu vanhu vemakombi hatina kurongeka. It's not because ndisu tiri kuda kuti kusarongeka ikoko. Pane vanhu vanenge vakatigarira matundundu pasi vanotouya votomeka short right apa zvatoda kutoita pana toda kuti tikatorera mari totorera mari toda so ukangobatwa chilodhera pasi ripo windi wako chayari pamahwana chingodedzera unongonzi operation what akutobatwa. Saka every day vanenge vari pa recovery mode. Ndosona even kana language chavo vakatochinja, havachatombotaure zvekuti kana ureti customer yavo vatadza kurirana necustomer nemunhu zvakanaka vanotaura kunge vanhu vanoreasona like zvinoitika kune macombis kana mataxis eSouth Africa. No, uko vakatochinja dzakatoita mhuka kare, because achisumuka apa ari kunzisa mari apa ita kudai so mushikashikawo same zviriko zvakadaro. Ende yakatozoranzi kumushikashika kutone vanhu vanotobhadhara mari dzavanotobuditsa kuti pamwedzi pawiki anoitonobhadhara atone munhu wanenge kuti mota yake 1 ine chibhadhara uchimari ameno chingava $20 or $15 or mari yameno vanenge nemota dzake kadzamushikashika. Munhu anenge na 10 antonosiya tongoti kana 10 mota anogona kusiya kana $100 weekly kuti uzonzi mukuru wemapurisa apa anofanira kusirwa mari yakati so that mota idzi adzitese adzibatwe. That's what they normally do kuti vasurvive. Ende munhu akushikashika yazi kufamba sei kana kune operation yazongouya ikalaunch kwachaataki vanogara vamuudza shamari mota dzako nhasi you have to be very careful, kune vamwe vanhu vauya imwe operation iri kutoitika ndika boss atopera. The rest is history. Ukada uyewo paroad kuti ndamboitawo ndatombotsai kuti wakamushikashika ndaona kurova mushikashika si zvako zvongoti wangotenga kana kaonda fit kakoti ndada mbendo paroad ndiwanawo mari yekurarama. Ndopo unozoona kuti aiwa zvinhu izvi hazvisi easy maonera ukuzviita iwo, because even vakomana vacho vachitodziona paroad vanodziziva dzese anototarisa tonototi iya mota yatisikuiziva. I used to think kuti okay saka vakomana vemushikashika pavano mota dzaka vakanyora vari kunyora kuti kufarira kunyora mota, only to realize kuti aiwa kutonyora ngirini ipapo ndo signal dzacho idzodzo kuti andozoti mota dzakanyorwa dzinhingi usabate. Nhasi kwaiswa umwe mutemo transport icharamba chingodhura chingowedzera. Kudhura kwetransport ndo kunokonzera kuti kudhura kwezvinhu, because transport ikatanga kutodhura zvinhu zvakutanga kutowedzera kudhura. Munhu achibva kunotenga madomasi ake achinohodha amene kwavanohodha madomasi achiuya nawo akaonzwa transport yakuwedzerwa because zvinhu zviri kuvawedzererawo anosvika akutokwidza madomasi. Saka zvinhu zvese munhu anoona kuti madomasi akutodhura ende kudhura kwechikafu ndo kunotanga kudhurisa zvimwe zvinhu
kunenge kuchiendwa kupe because of vanhu amene vari greed for reasons avari kuzviitira hatisi kuziva mari dzacho dziri kushandiswa hatisi kuziva matogets vanongotora pavadira vachingoita ivari kutoita but chitarise kuti alright imi mukutora matogets ko maroads acho how far muzosota ere maroads unotoona kana patoget pacho pana mapotholes uti saka mari ichiri kumbonyazoenda kupe mungonakidzwa nengonzi saka mukutora mari yekuti mungotambirisana what for zvinobatsira chii vanhu izvi muna vanhu chitorwa mari zvakaoma anyway muri Zimbabwe ndo zvinhu zviri kuitika izve so kuZimbabwe inini ndangoti izvi zvinhu zvakadai so izvi hapana pekuti ndingazvisiya kana ndongotarisa zvichingonzi zviri kuitika because mangwana munoziva kuti iko imimi semusina kuti udzowo nyaya dzakaita sedzidzi kuti dzakuitika but inini ndangoya ndosaka ndiripo and you all know me kuti aiwa ina handinyanyo jambira saka kana uchingoya watosvikawo pana pari first time yako ndo paCooliant sekutaura kwandazviita gara wati subscriber follower inini nyaya dzese kana uda kuziva zvese zvine zvichiitika usaite zvekuudzwa uya ndikuudze nyaya inini usaite zvekuswera uda kuzvitsvaga nyaya kuti chii chiri kuitika iwe ndotsvaga basa utsvaga mari kushandire mhuri yako inini nyaya ndindokutsvagirai so without wasting much of your time ndisanda disappear ndongozivisana kuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregister company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport yako cheteyo iri valid bata no education research ndiye anokwanisa kuregistera zvinhu izvo zvokugara mataura naye pane namba dzendakusira pascreen rova mascreenshot ipababa